Pane nhawenda kuvigira pana pamhuri yeZimbabwe iri kuda nyogwa mudhemira masvingo tichiona kuti aiwa vanhu veCitizen Coalition for Change kana vanhu opposition vari kuopposa the ruling party ZANU-PF havasi kumbomira kukepchiwa, vanhu vari kukepchiwa vachida kuchengetwa mumacells. Sandapinda muna uyi sonyongwa kwaitwa mudhemira masvingo ndopanda kuti bosubscribe bolike otina on the bell icon. Tipinda vanonyora vachiti a CCC activist spent a night at Gutu police cells last week after he was arrested for allegedly assaulting a ZANU-PF village head who refused him drought relief grain maize because of his opposition politics. Yooneswa Moto, who returned to court to answer charges of assaulting Takakurumbira Moto above, who is also his uncle. Moto is refuting the allegations and says the elderly man, who is notorious of politicizing welfare handouts, fell down after he tried to beat the accused. Don't know kubatira pana pamhuri yeZimbabwe tiona kuti aiwa vanhu opposition anokepchiwa noda kuti akaasauta a village weZANU-PF noda kuti anga anyimwa drought relief grain. Aiwa mhuri yeZimbabwe chimbotiudzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa chimbotiudzai munoti kudii noti zvinhu izvi maitikiro azvo zviri kuitika towards the upcoming Sabc summit yemahead of states. Apinai comment section medu mutiudze mafungiro enyu, musaona subscribe pakuleka, potera on the bell icon.